Pakadini. Apa? Inyenye zetu. Tulipadogo Ndokufanya. Vakarwadziwa. Pa city nechele ndimo wakomana munoplesa kama peti. Itotaura kuna ndatodhibha. Kune game city nechele nani? Mukanda katodhibha jamani. Saka muita sei? Inopedza city pipe. Ya, inopedza nditi. City inopedza sei? Iya igive sei. Mabhinya utakona mabhinya. Mabhinya zvipiko Vatobhinyana zvisi tobhinya. Ndopa mune makaisa 5 mari pasiti. Sure. Sai 5 mari. Ndikanditrendi panongomana abuda pinda mudoro. Ndikanditrendi. Makatombata makatomuda. Ndinombata ndione kuti akandisira 5. Yeah. Tozongoyatita plan. Akasave utani ndiye. Tingatazotora mari. Apa ndiwe chele kamchide. Kana utompa nickname uti mori. Aiwa. Ndikandobata. Mano, Madi. Muji mutaun here. Nenoti muji 5 pa sit up. Wins. Moyando kupai kuno. Munongoisa 5 win. Moyando kupai. Wah, saka sharp. Ya, Ndakanotora mari. Wayazotora mari pakadaro. Takanotora mari. Saka ungeni ndopera titori bo. Takanaka. Atarwisa. Takanorara kana kwa hanzi. Oda torogera mari yako plan. Aiwa zandi mukawina tisita wina. Kuwina kwenyu, kuwina kwangu, kuwina kwangu, kuwina kwenyu. Takatora mari. Machinda. Vano. Pakadini. Vana baba. Vakapresa zvirusunga zvarupisa kumana. Papi. Todina swike nemabhora mazvidi mabhora vadzo. Zozomandifonera zvikude chichichi mama isira Man City. Ndada kufonera ipapo ndida Man City. Ndakutamba ndatononoka kuyangu ati atikete ndinara kumana. Matotapa? Matamba. Matamba? Right, Matamba. Matamba. Nditi mari yenyu. Ndipo kangu kezipindeni. Odo kuenda. Tiketi ratofa kai. Aiwa. But city ne zvaita 4-4 anditi. Zvaita 4-4. Inda andati Chelsea City win fe. Ndatamba City win za. But andivyo vana ndiri kudai. Ina ndoda Chelsea City win. Mari yangu kutoka hizo andina bana zobendeni matamba ndizo matamba hizo. Ida mari yangu ndindi bado. Mari muda mari kubva kunani mari. Mati ndise $5. Mama ndise 10. Ndaza $5. That means ndamukupa mari reni. Amuna phone. Kuti ndikisire $5 pa ticket iri. Timu City ichipedza. Imi na Moise ndima bana na mari. Aiwa, I don't know. Most of them no phone that's not ticket akadai. Andina mbo inda phone. Azaboisana. Ayo. Kugoisana zagoisana zia wina. Akuna kuina but ndima ndituma kuti ntsawi. Nombo kutuma. Yo waenda town. Hapana wandu kwenda naro, ndandude mari. Yo wabva kuno ngwa iyo. Ndabva kuno kuma 1. Uchendepi? Ndichenda kutown. Kodi. Ndandikona kuna mabhiya ka. Ina nditambira mandoro wanga watuma nene paenda town. Amuna kutuma smafona, phone ndiye andituma. But andivyo vandandikuda. But ini ndandichitika naye azowina pe ndokupachi mari yacho ipapa. Ndopanda ndizokupa mari yacho kana yazo. Dai wina ndaikupa 5 yako. Saka iyo voti ndindi ndaisa manje. Andina vemari yandese baba. Hapana changu iwe na Moise madhindirana chiro chenyu. Koda wafika ndaenda kwara. Ukatoona ukaiona ningano anokwere kana da huku unotokwereta apa anokuisa apa andina chiro chandiri kukupa apa. Andina mari yandani mboni. Meno inini munhu iwe wangaone mari yako bva pa Moise mari yako. Bva kuti City inowina.
imazofona kuti tisire mari ndafuna ndasina kuti mbonza $5 yangu hapo ndafona kuti siye kufona ndafona kuti siti noina ndikaisa siti win hapo anditi but andivyo zvabuda kana niwe ndikatambira tiketi rakafa iro ndotobva buda samari kutenga chinhu chakafa hakuna nyika yakapawo kudaro hakana hakuna kana wakataura wakamira pamudhuri kana wakataura wakaisa makumbo mudenga kana wakataura wakaisa chipa handina mari yandiri nei ndingapatenga chiro chakafa nemiwo zvakamboitika izvozvo kutengese handuru dzebhasikoro pasina bhasikoro racho chizii bhasikoro zvinoita daotoyanaye isati yatamba zvaita kuti uyanaye kana newo mari yashanda ndeyako munhu waopa inoambondiona ipapo hereni yo bva watamba timu yatamba na timu yatamba na timu yo akuya izvo vivi